Chisa Pesu. Chisa Mama Chisa. Kukula. Thank you very much. Thank you. Chisa Mama Chisa. Chisa Mama Chisa. Kukula. Thank you very much. Baba, Professor Lure. Mkwakazi omushe yango. Kulungi. Niwone utai uyalungiza izi. Yabo wakakulu. Ukuli uwo na abakopeli wonge wakona. Ama president yetu akona baba Guchut. Baba Garifume. Baba Biti. Baba Brigadier Ambassador Mtiniri, Ambassador, and also our General. Baba wedu atinoziva mukuru ndakonfuse na mai Mtiniri angaona. Ndurati mai Mtiniri ndichitaura kuti muye pano. Vamuzhomwa muye pano. Vabaskiti muye pano. Baba Mtambara muye pano. Chisa Mama Chisa. Kukula. Sibambane. Siwomo. Saki. Fanale na majua. I've invited the following. Ubaba Umdoma was our first secretary for organizing in the past. I've not seen him for 18 years. This is my first time to see him here. Thank you, Baba. I want you to say something to encourage people. I'm so happy to see you. Ngiyathanda ukuhlonipha-ke umphathi engu-president wethu ozasingenisa-ke ukhetho. Yikho-ke bantu bakithi enginikelela ithuba, angithandi ukumosha isikhathi, kodwa konke engikufisayo sibonga umoya lo siphinde waletha-ke ubudlelwano babantu ukuthi babe banye. Siyabonga-ke ukuthi lokhu silifisela-ke ukuthi lisebenze kahle Muchenda Mary Bakabatana Muchinzwana nemoya wakanaka.
president wetu, I hate to call him Fana. Civil Organizing Department, CSRK MTC. Therefore, let's keep it up. And I'm glad that some of the other political leaders, they've been introduced here. Particularly, I know they've worked very hard to bring this alliance, this togetherness. Oguti siyabafisela inhlanhla nabo ukuthi basebenze kahle. I say thank you, President. Jesus, Mama Jesus. I've invited Mamtini because she was in ZANU-PF. Security take care of the situation. Jesus, Mama Jesus. Aiwakawagadzira makombiyuta ine muzaya kutambura stere. Isa Mama Jesus. Ndikandiona ndichawepa. Mamtini mudzimai vanga vari mudzimai wavamtinira unovaziva ambassador avanozipesi kutinira. Why do we introduce these important leaders? The MDC patakapedzera kuadresa musangano takatina President Tsvangirai apo patenda. And that was the president's last rally. Vanga vauya kuzooneka isatina kuziva kuti vari kuuya kuzooneka. But the president had a vision. Vision yavo isifiso sake, injovo yake, ukuti hai avantu vonge vambani. So, when I see leaders from different areas coming together to unite, we are fulfilling the desires of our great visionary, Dr. Richard Morgan Tsvangirai. This is why I feel sorry for those who choose to walk away. Because they are walking away from honey, they are walking away from happiness, they are walking away from freedom. I'm happy to see you at the senior level A party. Just a few words before I give and deliver a speech on behalf of the people of Zimbabwe. Chemwana tine mwana akapiwa vision kana mwana anoitwa hapana zvamungaite. Mwana anonzi Nelson, mwana anonzi Chamisa was anointed. Yanguva yake yekutungamirira. Vana mai vana baba ngatimhanyei takuwana zvinhu zvakanaka. Vana vedu vakuwana mabasa. Natenda mwanangu, Mwari vakuchengete pese paunofamba kusvika takuropa Zimbabwe. I'm doing a very unusual thing, but this time I look Zita. Umdalami Ugo Ubaba Brigadier Mtambara was an ambassador for 21 years. He was an ambassador in Cuba, an ambassador in Mozambique. He's also a brigadier general. He was a director of politics during the liberation struggle, leading from the war front. So he is one of our celebrated war veterans. These are the people who keep us going because our duty is to take over from the old generation and take the struggle forward. He represents what is correct about the liberation struggle. Baba Mtambara, I know he spoke as a principal, but I want you to speak as a war veteran. And I want the war in you to come out, so that we know that we are taking over the war. President wangu hapa vanoda kuti ndingoimba sachamaimba mbishana zvendoparo.
Ukapotereza nuchaiona namo yacho zvinhu zvaona. Ukapotereza nuchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Mari hakuna uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Comrade President, ndinokutenda inomukana wamandipa, an opportunity which I would like to use kuti nditaure kumasoja, an opportunity I would like to use to address my war veterans. You know my track record during the struggle. I held very many senior positions sedzimwe dzatarwa na President pano. Saka ndinoda kuti nditaure kuti kusiyana nezano hakuzi kupanduka, asi kutevera gwara ratakadzidzisana muhondo. Panguva yataiti Mugabe akaipa, takaonekwa sema-rebels. People came even to my farm kuti takuya zotora farm nokuti waramba kushungo. But I stood by the principles that we taught ourselves during the struggle. We did not liberate the country for our own sake, but for the sake of the people of Zimbabwe. President, I have confidence in your leadership. I believe under your leadership, we are going to sail home victoriously. On this election, tinenge tine musangano mumwe chete unonzi MDC Alliance unotungamirirwa na President Chamisa. Saka panongoona candidate MDC Alliance ivotere datenda kumwe President. Thank you, Brigadier Mtambara. The last man, I was going to ask more women to come, but it may not be necessary. The last man I want you to see is a man who has been very vocal in Parliament. He was very vocal to the extent that he was then told by Mugabe that you are in the wrong basket. You know, our basket is right, man. Saka akazimirira ari kuuya haana kumirira any organization, asi ane vamwe vari munzira kuuya vandiri kutaura navo. Handisanda kudura kunyika, but ndichadura nguva yakafanira, because kuzanu papara. Munhu wese angotera munhu weshanduko. Munhu atinavo perfume yatinayo. Vabhasi taurai nezveperfume. Aiwa ndinotenda. Chokutanga ndoda kugadzirisa zvimwe zvanga zvichitaurwa nevanga vachitaura. Inonzi rulership yeZanu PF kana utongi hweZanu PF hwakapera muna November 2017. Ndo pakapera utongi hweZanu PF. Hwavapo iko zvino ndehwemasoja. Inonzi military government inobetserwa neLacoste. Saka vanga vari kuZanu PF zvingaidziwa. Handisini chete ndiri kutaura kudero. Kana vamwe vakateerera mai vaya vanotaura naMwari nechiprofita, vakataura kuti muZimbabwe hamuna leader iko zvino. Musafunga kuti makagadza president, hapana. President achazogadzwa pamberi apo. Ndo zvazvinoreva. Mwari kana akukura akambobvisa tsvina, hadzoseri imwe tsvina futi.
Mwari kana akabvisa vatongi vanopfeka ropa revanhu kuti vazvisimbise kuti vatonge ivo, hazodzoseri vanotonga nekupfeka ropa revanhu futi. Ndopaya paanotsvaka mwana mudoko Solomoni omupa njere iye kuti achitungamirira, achiita kuti vanhu vabve muurombo. Dai papa neimwe nguva ndandichakubetserai kunamata unongotaura zvinhu zvitatu: kuti Mwari chirambai makadzikinura nyika yedu yeZimbabwe nevhu rayo kubva kune vanotonga vakapfeka ropa revanhu vasina mhosva. Wechipiri ndotaura kuti Mwari chibetserai mudzikinure nyika yedu paurombo, nekuti vaitonga vakaita kuti itukwe kuti ingobudisa urombo chete, vanhu vatambure vapuwe raisi kuti vavhote. Chechitatu chandinokumbira Mwari ndakabvisa nenguwani ndechekuti chigadzai utongi uhwo hwamakamboisa kuna Solomoni kune veIsraeri muise pana chamisa muno muZimbabwe. Nyika yedu imuririrewo ikunde dzimwe nyika dzose dzepasi rose naKenya. Panorakashwa zano hatimisi chirakarowa kusvika mangwana. Zano inofana kurakashwa nokutenda vabhasikiti nekurakasha kuchaya zano kakuru. Thank you very much. Tisa mama tisa? Ukula? Today is a very special day. It is a special day because we have come here after myself, my principal's annual panel, Professor Nue, Vabiti, Vamtambara Brigadier, Vangaruvume, Vakuchutu, Nawasapinje, takapedza msangano nezuro pakati peusiku tichitaura nedelegation yakabva kuAmerica yemasenators anokwana kuita 6. vakatiudzaiwo vakati hazvisati zvakamboitika kuti Congress neSenate yokuAmerica itume vanhu vakadaro nevakuru vemuhofisi yavaTrump vauye kuzosangana muZimbabwe. Takaita mameeting nguva yakareba, tanga tirimo for about 4 hours. Taivaudza icho neicho, pano neapo, zvese nezvese, kuti matsotsi paakawanda ndeapa. Vhenekai apo, vhenekai apo. Vhenekai apo, vhenekai apo. Saka takafamba usiku tasvika kuno mangwanani. Asi chinangwa ndechekuzadzikisa donzo ramakatanga vanhu veZimbabwe. Sifuna kuti hai isifiso se ukuhamba pambili ukunqoba ndawonye. Sifuna ukunqoba ngoba singa Professor Wu. We've come a long way. Yes. Pardon me, my Ndebele is still being perfected. Yes. But what I can tell you is that the new dispensation, we want to make sure that it is compulsory for our national leaders to speak all the languages. We do not want language imperialism in a new Zimbabwe. Yes. No language should be superior to the other. Yes. We do not want language cleansing. When you have other people's languages, but you want to advance your own. Yes. We are correcting that. Yes.
It starts with your president. So, Baba, you must be serious. You can't be a leader without leadership. Leadership is about the ability to connect with the community. The ability to understand the culture and tradition of the local. We do not want the ZANU-PF culture of bastardizing other communities. This community is more important than the other. Why should we have in Matabele people who are teaching in Shona when we do not have people who teach in the land? It's coming to an end. It's coming to an end. We are not saying that Shona speaking people are not supposed to be here. No, they have to be here, they have to be happy. But we are saying if you are talking about clinics, if you are talking about hospitals, if you are talking about education, let the Shona speaking person speak both languages, or all languages. That's the change we are talking about. Whether it's our Mugabe and Mkoma ID, Makore, 38 years you are leading people. You are not able to speak fluently in those languages. Is that Mama Chisa? Ukula? Asifunya wakokeli waya usa esmeneme. Sifunya wakokeli waya usa okole. Leaders who lead by example. Just this afternoon, I had occasion with other principals to visit Dr. Joshua Mkabu-Gongom. As I told you, we have declared April the month of independence. Unlike these guys who think that independence is worth a day, we think independence is worth a lifetime. That's why we must dedicate the whole month to celebrating our independence. Because independence is not a ZANU-PF affair. Independence is a people's affair. And I was independence total goana. Iwe hapa ina. Chimu chetu. Kana usinga ndi ambaye wangabudu. Iza Mama Chisa. Kukula. Majalo kuruza kutanga. Wazo ila mwanu mkezera. Asha kuma. Zana kati palira igora wako mara usiku urefu. Nyoku damage hayo wako mara. Iza Mama Chisa. Kukula. Izenzo. Madara yangu ka. Baka wawondo. Nilikuwa Dr. Mkabu-Gongom. I was so touched. Naenda kumakiongoka. Kumba kwao. I was going there to see the history, their contribution, because he's one of the people we must apologize to. Yes, we can't apologize to the dead, but we apologize to those who are related to him. Because he was abused for liberating this country. He was abused for being the father who wanted peace. He was abused for wanting unity in this country. That's why I went there. But they told me one thing. But you know, Wacham is Kubabaka for Dr. Ngom. You are the first national leader to come here. Sakatabuda Kumachimbo. So yes, where we are going, it touched me. Dr. Ngomo represented what Dr. Tsvangirai represented. Peace in Zimbabwe. Unity in Zimbabwe. Tolerance in Zimbabwe. Giving yourself to the people, the givenness without any selfishness. That's what President Tsvangirai represented. That's what President Ngomo represented. So ndiri kufamba mumatsoka inyawo kangomo inyawo Tsvangirai.
struggle to be fulfilled. Who are we as the MDC Alliance? A lot of you do not understand that we are a continuation of the liberation agenda. Yes. We are a continuation of the struggle for emancipation of the people. Yes. The reason why we went to war, yes, I was in the loins of my father, because he's the one who participated. Muchiuno cha baba. And that is your case. Hakuna anozana kuwa hondo, because it was a collective affair. Takaenda kuhondo tose, tikawina tose, tikadzoka tose, maamuzhaneka. Takaiba mkoma wauya wabvamoza. Tisingazive kuti mukoma wane nhomba yokudya rega. Kudya muchero wenyika werusununguko. Muchero wapera vakudya midzi. Midzi yapera vakudya vhurachoma. Isu tiri kutaura kuti ndichitaura kudai. The first thing we have to deal with is the governance of our country. Ndiri kuti hatina kuenda kuindependent kuti tive nedambudziko ratiri kuona munyika. Tisa mama tisa. Kukura. Uzenzo. Ezoko. Aiwa. Magoni jene nao. Tisa mama tisa. Mugara mama katarisa chinoputika. Hatina kuenda kuindependent kuti vanhu vanga vachitambura mutambuliro watiri kuona uri kuitika. Hatina kuenda kuindependent kuti nyika iende kupatsanurana kwatiri kuona kurimo munyika. Tisa mama tisa. Kukula. Ngatigoteererai tigosiyana nezvimwe handiti. Tisa mama tisa. Ezoko. Taenda kuindependent. Hatina kuendera nyaya yokuti tigovhundusirana mukunyara kwehurumende. Izvezvi ndine vakomana vanouya kwandiri vakawanda vanoshanda muhurumende, who are being victimized kuti maisapoterei mugare. It's one thing we are going to change, Professor Nguni. Patinopinda CIO is the CIO moti. Asi kana wakupatita zvepati yako. So patiri kupinda tirikuinda kunotsvaira tsvina yose iri mumusoro mevanhomwe yevanhu vanoshandira hurumende, kuti vazive kuti hakuna anoitwa victimize. Munhu anoshandira hurumende ikoko. Kana maishandira iripo maakupinda imwe hurumende, munoramba muchiseva the people of Zimbabwe. You are not saving a political part. Governance count. Governance count patiri kupinda. Ena ndisi kuti kana. Na takapinda kare kana uri mukati unozvizwa. Unokudziirwa kuti mukati muyamodziya ndavamo. Mukati unodziya. Ude. Kuyachisa. Chisa baba chisa. Amunopisirira So we are very clear. Kuti patiri kunopinda muhurumende, hatikuda culture yepatronage yekuti munhu anoitwa vice chancellor anoitwa vice chancellor because ane card repart. Hatisi kuda munhu anopuwa chikafu kuti apuwe chikafu because anenge ane card repart. Toda kuti kana chiri chikafu chenyika ngatisasarudza kuti we belong to which part. Ngatitarise kuti are you deserving? Do you want to be supported? We want to be a government of those who are indigent, who are weak, who are poor, without looking at the political part. Madzishe tiri kunosarudza. Madzishe ngaasarudzwe kumadzinza. Kwete kusarudzwa naminista, hauzive dzinza reikoko unoisa munyama mudzinza revanhu. Ndakaona kuno kubulawayo. Vakunetsana naChief Kumalo. Let the Kumalo clan do what they know best in terms of their tradition. Munorwadziwa naking, imi muri vaking. Tisa mama tisa. Kukula. It's their chieftainship. Let them deal with it on their own. So Chief Ikaramsari Magazwa, Chief Kumalo. Gazirai kugara
Mukazwa muna September tadila na wakomana. Ndinouya topani nemaminista ese kuzotsigira kuti ngatiitei kuremekedza our culture. Ene tiri ipapo Bulawayo toda kumeka sure kuti chienda kwese kunana Matopo kuprofesa. We want Matopos to be the center of our cultural festival. So that Gorena festivities to celebrate the culture in Muzu. Yes. Magutana Smith, Aitama Township. A town has become a township. A township has become a store. A store has become a tuck shop. And a tuck shop is nothing. Destruction. In Sutrabuaka Maguta Macha, we want Matopo to be elevated to a town status, to a city status. It's possible. Wasn't it town our this is Ramadan, Commanders Hakutown. Tribuna Sinaoneku. Yoda Waripa Wachaon. Take a one. Yes, Nation Jamisa. Covenant. We want devolution. Let us devolve power and authority. Devolution in Zimbabwe according to the Constitution. 5 years I was trying to implement the devolution, literally ignoring what you say. They failed to implement and respect the Constitution of Zimbabwe. In super devolution, God is saying local authority to local people. Whether with everything is Harare right. Harare can be the center of everything. Why should we go to Harare for a birth certificate? Why can't we get it online here in Ulawa? Devolution is our revolution. Sakaipa, we are serious. We are going also to make sure that devolution. Make sure we revert back to Bulawayo as an industrial hub. And to Ziatu. We want to see the small so that we have restored our status. Radanam Gabe Uraya Makamba Nanamnanga Kaka 800 companies far. Many in Irikupi, Yakafa. Koto Yak Irikupi, Yakafa. Jane Irikupi. Zeko Irikupi. CSC Irikupi. Kenara Zed Irikupi. So covenant. Munum. There is a reason why when I speak Wangarawa. Rakaisa State House in Kuno. Munana Bazata Mopinam, Rauta Opinam. Because I define to centralize as Lukwara. Let us have Bulawayo also enjoying a fair share of development in this country. Because our industry kuno jabuda nenyika. Because no kunenge send research, no send innovation. That's where we are going. And it makes me make us want to Mutabu Bongo Man, who will elevate it. That is now the Ebangomo. That we are going to make sure that there is a unity center dedicated to Joshua Ngoma. A homo in a big supermarket in England, at the shop, at the museum, at the Natua, at the tourism, you got it, what's over? You know what I'm doing now? Who's going to when another was here, I don't want back again to talk about it. Mutonge kesha hakuna mutonge. Mutonge. Anataka hapana hapo tuone hiyo. Tuone hiyo. Hamusi kuona. Sasa mama jizo. Kukula. Ezo. Saka tiri banyaye governance. Yatoza mayor. Ne city council. Was patro tungamira takuto exercise authority. Nanzo akuti wepa Mutabu Kongomo foundation yako is a hero of this country. Our government are exempted by my rates.
Vanofanani kwose akakontributa kudhara. Saka kanzuro gadzirisai papo vandinodzoka ndoda kuzva kuti magadzirisa nyaya iyoyo mupedze nyaya iyoyo. Ilisuka tibvatotaura nameya nadeputy meya ende tavaudza zvokuita. Because kana tichitungamira isi hatitongi tinotungamira. Which is a difference we are going to do. Kutonga kureva kuti uri kuita rule. We don't want to be ruled, we want to be governed. Vanhu ngavatungamirirwe, listening to what they want and going back to them ucheva kuzati apa panorema apa haparemi, apa panogona apa hapaiti. That's what leadership is all about. So that we are able to go forward. That's what we will introduce about September. We are going to give a social grant to those from Tabu Kongomo Foundation. Why? Because you know support in the Urubende, Aka Wanyo Molo, Aka Viranika Ino. Tisa Mama Tisa? Ukula? Izenzo? Ukula? Ipa Bono Pensabanya government. We are going to start building a nation. For the past 38 years, we have had a country and not a nation. What am I saying? A country is just a name. But a nation is now building institutions, my values, so that a personality is not above the people. Tese uweza nungwani ngabisiosis yetu were chenamo. Toda kuona kuti patiri kuti titungamirira. Let's begin to have a strong judiciary. Let's have a strong parliament. Mwari matanga mvura hii. Tisa mama tisa. Ukula. Hapana pata mwa dresa. Paka sanaya. Sinondanzwa mhepo dzacho dzatanga pana. Thank you very much. Thank you, our God in heaven. I worship you all. Jesus, Mama. Jesus. That is the issue of governance. Number 2. Babi Taura Nya economy. When Ramota was in Zishanko, Madame Pets. Taura Nya economy. Economy is very clear. Atlakufanana Daramben. Obudani Kuchina. Anopeza 2.3 million. Abagaroa staff. Kulotisa unagaroa staff. Kuloto mora agaroa staff. Mara zula kuhana agara man. Ngaru hope zari gamambo. Isa mama tisa. Kukula. Isenzo. Kanya economy susu program to introduce a new dispensation. Ye investment ya kupromote productivity. Kuti tini Zimbabwe yapita business. Ngati make sure kuti dealer nenyaya yokuti tinenge tine investor confidence. Ikazvo makaona vakati vaita bed bridge. Hani makwana zvakaita bed bridge. Vakakanzura contract yacho. Ine mari yakaona singai. Esa yakauya kukwekwe. Vakakanzura futi contract yacho yefana kumutsa Zisco Steel. That inconsistency iyoyo tavakuita eliminate. So that there is consistency of policy patiri kupinda. Don't economy, I'm not going to go into details. But that is what we are going to do. In that order, to make sure Zimbabwe, we are industrialization. Industrialization, you know, we are saying, today program, you have to make sure the beneficiation. Nyaya mining, nyaya agriculture, nyaya to make sure the gardens are tourism, our first service industries, my consumer facing industry. No, but you got right back. What we are going to do in a debt situation. What we are going to do to make sure today a debt management strategy. Today a debt management strategy document that we are going to unveil in the next 2 weeks. So the direction is clear. Musa Funduka Panama Party no Kukanganiswa. Never know that Zita DCT. Ayo atakasunga sunga one sunga dozen. Hakuna munhu anoshandisa zita repata asina kodzero. Titameka shuwa kuti zvinhu zvinofamba zvakanaka. Anoda kushanda nevamwe ngaadzoke kune vanhu. Anenge achida kuenda ake ngaaende ane pakatumba kake asi kunona anorwa nezimvura maro. Izambamatisa kukula izenzo
Chisa mama chisa. Number 3 is our social agenda. Patiri kupinda mnozati gore rinori muswanhasi tine World Health Day animozia. Pari munozizira here kuti doctor umwe chete anosevhisa 20,000 patients muZimbabwe. Munozizira here kuti in terms of World Health Standards vanhu vanonyanya kufa vachibara vana vanhu vari muno muZimbabwe. Inonzi maternal mortality rate. Are you aware of that? Munozizira here kuti vana mai vari kutambudzika kazhinji vachibara nyika vachibara ramangwana. Izvozvo zvinogadzirwa chete kana tichinge tateera MDC chinja, tateera MDC Alliance inenge ine chisa mama chisa pakuvhota kwedu. Chisa mama chisa kukula izenzo. Saka ndiri kukurudzira munhu wese kuti utisapote our alliance agreement, our alliance agenda, because to be united is to be more powerful. Pamunoona maprinciples ese atinawo chinangwa chavo nechekuti tiende kunowina. Ena kuwina tiri kuwina. I can tell you kuti takawina kudhara. Kumaruzevha ndokwazoshata. Vana vembwa havasunuri musi umwe chete. Asi tungwa tinononoka kusunura tinoruma. Nokuti taona zuva pakupedzisira. Chisa mama chisa kukula izenzo. Saka toda kukurudzira munhu wese kuti aende kunovhotera chanduko. Aenda kunovhotera ukukukura kushandura zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ipapo ndiri pasocial agenda vaditi ndibvumizei kutaura kuti sipa tiri kupinda takataura kuti munhu wese ane 65 years kusanganisira vamugamba vane 93 ngavarope mahara muchipatara, ngavapinde mubhazi mahara, ngavaroore mahara, ngavaroorwe mahara. Kuzambamatiza kukula izenzo. That is our social agenda. Pakumeka sure kunodhira nemasocial welfare issues emagara edu. Education yedu atisikuda kuti ite out of reach kuvazhinji, particularly grade 1 to grade 7, particularly kuenda kuma-universities. Vabereki vanofana kuti vabatsirwe ne-grant system yekuti mwana aenda kuuniversity apuwe grant nehurumende. Mari yacho inobva kupi? Tinaro diamond munyika muno, tine maminerals ari munyika muno kuti kana asingabiwi chete. We are able to feed people. We are able kana kuti vanhu vokuchina uya mupfudze mombe, vokuindia uya kuzosuka ndiro, nekujapani tinakuona muchinge muchigadzira magadheni edu. We have resources, but we must use those resources appropriately and responsibly. Chisa mama chisa. The social agenda tirangarire the youth, so that my youth are cushioned from Namo irimo munyika. Toda a jobs plan inoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Tichainonga ndisikupai madetails. Isiri kutaura 2018 munhu wese kupi? Kumunhu wonge womu17, munhu wese pabasa, munhu wese kubasa, munhu wese dhola muhomwe. Unofana kuita homwe dzinobooka kwete kubooka nekuisa zvimwe zvinhu mumafoni. Ngatibooke nedhora riri muhomwe mako. Tiri kudzorera multi-currency system tobhana bond. Tomeka sure kuti anoenda kunyaya yekugadzirisa kuzoisawo mari yedu. Tagadzira nyaya yeproductivity, tagadzira maindustry yedu, tadzorera nyaya yekuti we are now exporting to other countries, tagadzirisa agriculture nyaya yekuti we are now selling our tobacco. Vanhu vese takudzorera nyaya yetitle kunyaya yeminda yedu. That's what we are going to do. And azvitori time ndinotaura nyaya yemabullet trains. Vamanda ameno zvaanotaura hazviitike. Forget, relax. Ndakambotaura ndiri mu-inclusive government. Ndikati sim card richange rakachipa kudarika madomasi kana kuti mvanhu akupengawo. Ike zvino vanhu vane barika remasim card. Vamwe vari kuti ambei vane masim card. Because zvaitika. I can tell you kuti nema-resources atinawo, ma-roads atinawo yakuti unotaura dualization. Munangagwa, dualization this day and age. We must be talking about 8 lanes dzinobva muno kuenda Harare. 8 lanes dzinobva muno kuenda Bridge. Unofana kungopisa mota worova mafuta wakatsinzinya. Chero kaenda uku iri murodhi, chero kaenda uku iri murodhi. Nokuti inenge ine 8 lanes. Chisa mama chisa. Zvinobvunzwa ngevanhu kuti sei uchidaro kutaura nyaya yemaspaghetti roads. Aiwa, isu
tinoita build, operate and transfer. Vakomana tine diamond, tine methane gas palupana wekuno. This is, we have quantified our minerals. We have quantified our resources. Kana mchida tokupa woka 100 years. Ke resource yatina bani milichuro wa road yemugwagwa. Because kuna nakamira hizo. Bani mari asina zutu wa ishanisa ku. Wano uya munu wa gazela ma roads toabana for 25 years vachisa matogates awo zichifamba road ichifamba zvakanaka moda muchitenga. Kwenda kuti nyika yedu inoita yemazichke. Nechitima chese kubva watunzira zichke echitima. Second hand yakabva South Africa. Uza mama chiza. Vanhu vedu ndovemazichke. Kana uri teacher, kana uri musoja, uri mupurisa pandiri kupinda muna September. Kana une payslip inopuwa higher purchase. Inoita labor wotenga mota itsva. Inoita labor wofamba nemota itsva. Inoita labor wofamba nemota itsva. Iza mama tiza. Ezoko. Kana ari semusoja uchaona vamwe unjarohwa nelavu semusoja. Nyika yanaka. That is the direction we are taking. Ndirikukudza our agenda in bits and pieces. What chainonja zvakakwana makona ma details of how we achieve that. Because we have done that in a government work program. Tapinda tine maanza. Nanokoma tendana na Professor Nyua. Takazviita tiri inclusive. Mukabanga kuti saka izvi makazviona kuti kari mudhara. Iwo nyarara. Chimonakirwa wakanyarara. Hauziziva chipute. Chipute hachitauri kana chinakirwa. Nakirwa haisita kugadzira nyika. That is what we want to do. Nyika haisa haititorere time. Ndakauza vanhu ndikati nyaya yekeshi inotaurwa iyi. Dr. Mashakada and our economics team. Haitipedzeri nguva iyi. Kungotaura kuti there is now confidence in the banks. Because hakuna munhu anoda kuchengetesa makure mazai ehuku. Hakuna munhu anoenda kunosvira unoti kumbeva onzungu idzichindichengetera. Hakuna munhu anofa akadaro because hurumende yedu ukanoipa mari inomunywa. Inomuka yapera simba. Saka ndiani angada kuisa mari kubengi paunoziva kuti inomuka isina value. We want to go back there. Because bank is for value addition. Bank is for my savings ako. Ukaichenda ngaibereke semakurira atakaita. Mari yabereka. Mapaps shares abereka. Mari yako yowanoudza mukana kuti ukaenda mari inobereka. Iza mama chisa. Kukula. Izenzo. Pensions akaroaya. Isu turikudzorera ndakaona report yakaitwa negovernment. We are going to look at that. Munhu wese ane pension hakuna munhu ane nhaka yake neupfumi hunorohwa. Maaccounts enyu tichaenda kunoita revalue RBZ. Go and revalue people's accounts vanhu vadzorerwe kunhu kwavo. Vanhu vandazviite zvinoita. Even nyaya yekukura hundi. That's why ndakuda kunopedza ipapo. Takataura tikati munangaka. Nyaya haungaigoni. Ndokuti kazhinji ruoko rwakamonyorora harugoni kusamonyorora kudhisi. Iwe ndiwonogona unga uripo pazvinhu. Nyaya huigoni. Asi ungagona kumira ruregerero. Kungoti takatadza. Zvinhu zvakaitika izvi hazvina kunaka. Tinopindisa denga tinogonesa munhu kuzvininipisa. Wotaura kuti zvinhu zvakaitika zvindavisingazvigoni. Oro pane mhepo yanga yanipinda. Asi ndakuona. Kwete kuda kuti utinyebere kunge unga usiripo pakaitika zvinhu. We want to apologize to the people of Matabeleland. Until tapukuta misodzi yezvakaitika kuno kuMatabeleland yekuurawa kwevanhu, nyika haigoni kuenda mberi. So we want truth and forgiveness. Tone period yekuregererana toita compensation for those who have to be compensated. Yes. If you are willing to compensate my farmers, why are you not willing to compensate another field? Kune vanhu vasina mabirth certificate munyika muno. Because vabereki vavo vakafa. And their estates has been wounded up. Hatigoni toda kugadzira nyaya iyoyo vabiti. Patiri kupinda toda kuti hapana chinonzi chinoenda pasi. Zvinhu zvese ngazvigadzirwe. Totarisa chokwadi akabata apa ndiani. Tokuti 6 months wakauraya huya utaure zvawakaita. Wakapa mari yenyika dzora.
Beyond 6 months ukanga usina kuuya tokutera nemutemo wenyika. Iwapo wakaurayirei uyo wakanyararire. Apo wakabirei uyo wakanyararire. Andise asuka uya kuzodura aiwa arusa wapona. Uya uzodura zvinhu zvani zvako. Then we go forward. Nyika yafamba zvakadini zvakana. So nyaya gumura hunde haisi kuzoitwa swept under the carpet. Turukudati machief emuno nemacommunity leaders nemapastors nemapriests ndo vanofana kuleada process yekuti vanhu vanoda kuti zvimbofambiswa sei. Kwete ngoya netimu yabva kuHarare mototani NPCRC yakudi. Don't impose ideas on people. They will resist them. Munoita sei? Mamwe maperpetrators, they want to come here vakuda kunyebetsera. Hakuna bere rinogona kuya kuzonyararidza mbudzi. Izamamachisa kukula izenzo saka haiwa musanyanyovhunduka nyaya yekuti akuenda kusarudzo nakupenzwisa yemapolicies. Mapolicies ndo ndakaona mubana uyu anongani mubana anga ari uyu ane ndebvu rewaita nongani this boy akaita president yanzani Kosana ndikati mukomana uyu atamura mani ndakamona nyika nzimbe pamereka ndikati mai wee politics hazizivi economics. No, Chamisa is not supposed to be the best or the sharpest tool in the couple. Chamisa unogotungamirira, but the economists are going to be there, engineers are going to be there. This is a collective affair. I don't want to be an economist. No basa rinofana kuitwa nemaeconomists atinawo. Because kugadzira zvinhu itimuka. Kutungamidza denga akahubatsira. Tina vana vamashakada achitibatsira, tina navabitu achitibatsira, vachienda mberi. Vana vanga ruvhide mathematicians achitibatsira kumastatistics. Basa richifamba. So izvo zvinotaurwa navakomana vahayo ndakaona kuti kushayiwa manje. Ukaona matauriro ake zvinhu zvaremaka. Politics dzati remei munonesa munyika muno. Unenge ari kumashure. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ndakamutumira message ndikamuti zokudzidzisa economics. Ndakaona uchichema nenyaya dzeeconomics. Tinodzinzwisisa kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Kwatakuenda tine mareforms atakataura tinoda. Why tiri kutaura nyaya yemareforms? Chakatanga ndo chakachenjera. Tiri kuziva kuti matsotsi edu atinodhila nawo akanga akutsvoda verenga mazino. Matsotsi atinodhila nawo mukamhorosana maoko verenga zvigunwe. Patakunoendapo kana taakuti tiri kubika sadza zvione kuti hausi kubikwa here iwe. Itsika yavo kuda kukurunga munhu anenge aifana kukurunga. Isabamachisa kukula izenzo. Maizwa shona yanataura. Ndowapi nendevele. Ndikupamhei. Nyaya ndikutaura indawa inekhuluma nayo. Asifuni abantu vantshontsha amabhosi ethu. Asifuni abantu vanokuza ibhora yegangeni. Vanhu vanogona mazvatinovaka. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. We want a free and fair election in this country. We want the election to be held in a free and fair manner. There are 10 things that are said about this document here, but we are emphasizing 3. Tirikuti tinakuzaudi anoprinda ballot ndiani. Uye anoprinda kupi. Uye toda kuvapo pakuchengeta that ballot. Why tichidaro? Because tinoziva zvavakaita 2013. Ende vari kutiudza vanhu vanoshanda nawo kuti takabira pakati. Saka zvamutsana gonzo machinaya. Isu charungouya chete kuti gonzo tiudze pakawanda chinaya. Chinaya ari papi zvinhu zvedu zvifamba zvakadini zvakanaka. Chisa mama chisa. Number 2, together with BVR audit, we want to make sure that through Zimbabwe, Marima voters for 5.3 million. Ndiyo here. Uye tunakuti masoja edu azive kuti haagoni kuita simba kudarika 5.3 million Zimbabweans who are registered to vote. Well, the reason why we went to the liberation struggle was for the ballot to be protected by the bullet. The bullet brought the ballot. But Tawana ballot, the bullet is supposed to protect the ballot, not to threaten the ballot. Saka nyaya kuti
Masoja vanakabata pfuta renda simba hatide musoja ngave nesimba rokudzivirira nyika kwete kudzivirira bato. Tinomaudza masoja edu musavhunduka patinopinda. Isu tiri kuti kana kuchinja vatungamiri kuchinja bhareta kungoveura musoro kana waveurwa zvinoiti munhu achinja. Rabai muripo ndimi vakuru vehurumende chatikuda kubvisa musoro uyo kuna vamunangava because ndo wakonzera dambudziko ratinani ratinaro. Chisamba machisa kukula saka takaudza United Nations, takaudza EU, takaudza AU, takaudza SADC, tichaudza wese atinosangana naye kuti apa kana pasati pagadziriswa. Ndakataura ndikati hakuitwe sarudzo dzisiri sarudzo. Vamwe vakati uri kuti chii? Ndoda kudzokorwa futi. Tine vanhu vokuti tikati vakomana sarudzo idzi dzaitwa handidzo. Sarudzo dzacho hadzitwe, hadzitwe, haivhiwi. Inovhiwa kana tati ngaitwe sei? Nokuti tisu vanhu vemuZimbabwe ende hakuna akarwa hondo ari ega, takarwa hondo tese. Hapana mhambiripo, tese tiri vanhu vomuzvimbo imwe chete. Saka tinotenda kuti vanhu patikuenda kunorejista kuvhota pane vasati vanyoresa kuvhota pana. Vakanyoresa kuvhota ndo vantu vakona ndichipedzisa zvangu kuchedza maprincipal. Those who are registered to vote. Chisa mama chisa. Chisa. Ngwana winera. Are you ready? Are you ready? Are you ready for a new Zimbabwe? Are you hungry for a new Zimbabwe? Are you open for a new Zimbabwe? Brothers, you're not open for business, but you are closed for a free and fair election. You're not open for business, but you are closed for cash the one in my bank. You're not open for business, but you are closed for accountability in government. He is soon to occupy an open government. And a change is coming. Musavhunduka. Parikuya ngati gadzire munhu pauri gadzirira Zimbabwe itsva. Gadzira kuenda kubasa kana usingashandi mukoti ngoenda kuenda kubasa uchisungatai. Zvinhu zvaakunonaka manje pana September. Munhu wese kubasa. Zvinhu zvedu zvifamba zvakadini? Maprincipals vokumbira timuuye pano. Chisa mama chisa. Vachangirai vachindisiya. Vakataura vakati. Ona chamisa mwana. Chienda nenyika. Ini ndakayambusa nyika pandakayambusa. Asi ndanopedzisa ndima. So ndakapuhwa sekupuhwa vakaita Joshua varume vakushanda nawo. Varume vacho ndinodada nawo nokuti vese vane macompetencies. Mukaona vari pano ndinotenda with this unit we even want more women. So ndakaudza mamujuru neziro manheru ngati mamujuru ndoda kuti muuye kuzotijoina. Zivai kuti mbeva zhinji hazina marisi asi kana amabhiza anokweva nokudhonza zvine simba. Saka taungana kudai vakava vakatijoina nevamwe vatungamiri will be able to deliver a decisive victory. Hatiri kudivhaida vote patiri kuenda pana 2018. Anenge ana kudivhaida ndeye pake, but we want everyone to be united, everyone to come and support us. G40 takatoda vanhu vanoda kuuya ngauye. Isu musangano wedu pasi pemuti cheche pasi pemuti haizari. Unongoti chero ukauya gara. Namugambe chaitiri kuti uya ugara. Vhota hairambwi, vhota haina bato. Chero yakanzi yakashanda inotibatsira kuyambusa nyika. Saka tinoda kuti muzwisise kuti leaders ari pano ndo vatakapuwa navachangirai our alliance partners. We want to thank you for the support yamuri kutipa. Vasina kunyoresa kuvhota, go and register to vote. Vakanyoresa kuvhota, zivai kuti mutakunanzva mukaka uchi huri kuuya pana September. Nyaya dzokudhirivha nyika is not our problem. We know how to fix the problems. Chinhu chikuru ndechekuziva kuti kana une maoko akachena sesu hapana kamboba mari pana uya aichengeta chipamba muhurumendo hana kana chitendera akaba chengeta chipamba chababa chine madhora. Isu tiri pagapa hatichachiuri poto
tiri pagapa tinundu miromo imi musina chamunacho tinogadzirisa kuti nyika yose inge ichiguta. My alliance principals, I want to thank you. May we show our solidarity takabatana kutaura kuti we are united and we shall continue to be united. Thank you very much for the support. We appreciate you. God bless you. God bless Zimbabwe. Thank you very much for supporting us. Thank you. Thank you. Thank you.